what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dazabadesa, Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya dazabadesa, Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Zimbabwe, Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Angwana kumaputo. Taenda kumaputo kuya. Ndishingosvika ndakanosangana na comrade Ignatius Mdzimba, who is now ambassador wedu ku Russia. Comrade Innocent Nyamda Wondo, hanzi Innocent Nerera. Ari hapo pa Blue Ridge hapo. Still alive. Tiri 3. Novandanzi na comrade Tongo. Iwewe na comrade president Dr. E.D. Mnangagwa. Iwewe makadai. Ndima kuchengeta president. The former. Hey. Ko ndo zvapano futi izvi. Ndine pfungwa yangu yokuda kaenda kupi? Kufront. Zvakatitorera kunetsa ende mukuru anga ane mwoyo murefu. Tairamba akapfeka masutu, chida kupfeka majini. Chiti hondo ikauya nezvimasutu zvenyu izvi pfungwa yekugara kuhondo yanga yangova iri kwatiri. Kusvikara tazojairawo zvishoma nezvishoma. Tagara muMaputo. Saka inini gore 1977 iro kuma-end ndo pandakatanga kujoina president, former president. Kubva ipapo 78, 79 zvese zvana Lancaster zve zvakaitika inini ndakugara naMugabe. KuLancaster House Comrade Gibson Kachana uyu aripo ari kuvigwa aitwa reburial. We were together panyaya yesecurity yaMugabe. Okay. Comrade Ignatius Mdzimba, Comrade Innocent Nerera, Comrade Santana, Comrade Mawema, John Mawema, Comrade John Mawema ndiye anga ari head pa security yedu. Comrade Kenny Ridzai ndiye anga ari head na Comrade vachitedzana na Comrade John Mawema. Tiri kuLondon kunzvimbo inonzi Hake Park. Ndokwatakatiri sababu yatanga tiri. Tichingoita walk tichienda kuLancaster House. Saka pese paimbonetsana tichiita mabreakdown ndichipa tombobuda tombobhururuka toenda kana kune mamwe kwataenda kunoorganiza zvombo and so on. Kusvikara pazoita nyaya yekuti zvinhu zvazokomba. Pakanonzi umwe noumwe ari kutungamirira mauto ngauye neplani yake toda kuona kuti zvamuri kutaura kuti todzokera kuhondo. Peter Oz akauya area dzake dzaakakava. General Tongogara akauya area yake akakava. Comrade uyo kuzipura akauya akakwanawo. Ndokunzi right. Tipei tione. Comrade Tongo ndobva aisa mepi yeZimbabwe payari papa. Ndobva wakaenda achishedha red kuti apa. Peter Oz kana ndakunyepera confirm. Peter Oz akati yes. Nokuti start akacover the northern part ne eastern part. Northern part chikamu chayane kusvika kunana Zvimba. Taisangana nezipura ikoko. Yes. Uko kunoku
kukabva kusvika Harare tatiriko chinodarika kunopinda kunana Midlands chinodarika kunosvika kunana Zveshavani kumusoro kunana Felabos ndokwakabva zita rokuti Martin Ndlovu nokuti ndakanda kufundira kutaura chindevere ikoko ndobva ndazviti ndinonzi Ndlovu kuti ndinzvenge kuti tirege kuva tinokakatana so munhu ndakakurumidza kubata chindevere ndobva ndakuzviti Ndlovu zvakatotiponesa vaibva vandiaccepta asi semunhu wereconnaissance ndandakati mukebi chana so ndo mafambiro andakaita panguva yandainge ndiri muhondo ndichizouya manje parutivi apa ndatanga kufamba napresident mukuru wedu anga ari mukuru wesecurity vanga vari president Dr. E.D. Mnangagwa first party yangu yokuti ndikutanga kushanda na president Mnangagwa ndakatanga kushanda nawo kuBeira kwataita first group ichienda kutaku prepare kumusha kwatakaendesa almost about 5,000 kuenda ku Tanzania taisa izvozvo makomrades aya vachibva uko unofunga vachiuya kunoko vakasvika kwaane plani yekurongwa 5 brigade 5 brigade ndokubva kwauya North Korean ndobva vanhu vaendeswa kunyanga kunotanga kunotrainwa takazokuenda inini ndisisiri kuarmy ndakaenda kuCIO ndiri kuCIO andakugara futi ndakaita almost 2 years November 82 ndichibva ndanzi ndabviswako napresident Mnangagwa achibva vandiisa kupolisi ndichishanda napresident Mnangagwa ipapo panguva iyoyo vaiuya vachitaura kuti ndoda nhamba yakati kuti iende pakanopoizena macomrades paBeira we were together vakazouya vakataura kuti zvafamba sei tobva taexplaina kuti no mudhara uita hatina nguva yese asi finally we know kuti atange taziva kuti anga ari mushonga sadza rakachinja kuita blue vanhu vachichinja miri kuita blue kuti takafirwa quite a number paBeira ndobva tazosimuka pai ini ndichizonzi ndiende takaenda kuna Chingweya taenda kuna Chingweya andakugara nokuti panga pane nyaya yokuti maTanzanian vanga vasingadi vanhu vari trained vaibva vafunga nyaya yekumugagau yatakaita naisu pachedu maforces Zanline Zebra patakarovana pai saka vanga vasingadi kuti timu yavari kunotraina inge ine vanhu vakadaro saka taenda kuya takutoiswa areas of command ndopakanzi naComrade President Mnangagwa uyu ngabve uku uyu anonobatwa ndobva ndadzoswa ndadzokera kuMaputo so tadaro aya mateams etraining vakazouya kunoku vozonotrainwa yakazoya yakaitwa futi retraining ichinoitwa join kunoti ipinde kuita 5 brigade kundandisisiko ndaenda kuCIO ndaita kuCIO 1980 yanga isati yaitwa established branch 5 yakaestablishwa unokutanga kuverengwa kuti 1 ndini number 2 Mudzimba 3 Innocent Nerera
nevamwe ana Godwin chine mudzimu, vamwe vakazoburitsa vachibva kusiya vachidzosera kuenda kuarmy so on, ndobva yafomwa branch 5. 1981 iyoyo zvese zvataita ndanda kusiyaiwo. Paya pada kubhombwa former president kumasvingo ndainge ndinawo. We have divert tichibva tavati former president vapinde mukadatsan 120y vachisiya benzi yavo yavakapiwa nani namachipisa yeblack. Mota iyo yaidhiraivha nomusikana ainzi Kudzai. Okay. Saka ndiye akanosonorohwa nebhombo iroro. But mota yarohwa yakasimuka kuenda mudenga ichibva inogara pasi ichibva atodhiraivhiwa futi ichidzokera murodhi. Haana kumira. Ende vanhu vese ava vesecurity hapana akamira. Vakazomira ipofu nevamwe vanhu. Isu tatoenda. Inini handina pandakangobuda ndichienda kuairport ndikangorosvika bva tapinda mukandege chibva tanomhara kuSalisbury airport panguva yacho. Ndina president ED ndo vakandimirira ndichidzika. Ivo vanga vakutoziva ndo pano zvaitika. Saka vanga vakangomonita. Patakafamba tiri 2 tichibva mukandege ikako. Ivo vakatoona ndo vanhu vanga vakangoita kuti vadrive Peugeot yeblue ndobva yangoya kuti torapo. Vanhu vakamirira uko vachifunga kuti president vachauya. Isu tatobuda vatoendesa kuBlackway. Vakazopinda futi mutsaona yeataki asi vakanoataka vanhu vasirivo. Vamugabe vanga vatogara kuBelvedere. Takapinda futi imwe panumber 27 Corner Avenue takugara ipapo. Pakona paya panodai so pane maCyprus apa. Tichitena kuenda Mount Pleasant. Yatakwa futi Benz. Tabuda. Tatirimukai kaAlfa Romeo kaidhiraivha nomukomana ainzi Mike. Taenda. Idzi ndozasara dzichizoridzirwa. So attempt of attack takaita anenge 4. Imwe yacho takazoatakwa tiri pamba. Tikadzorerana navo fire. Pakarohwa varungu 4. Ndo yakazoita kuti Peter Oza azoti amene kuti vakataurira nouya anga achinzi Alan anga ari kupolisi. Tikaitanga hondo varume ava vane strategy dzavo vakasimba tinopinda problem. Ndo pakazoita kuti zvinhu zvingoita cool down. Tapedza pozoitwa ma-structures government ministries chichi zvese. I was with the former president and our minister of state security our president ED nevamwe vese vakazoitawo zvavo. Ana comrade Shirihuru ndovanga vari ku-intelligence vari kucounter. I'm sure pane zvandakaona muchikamu chacho ndizvo zvandikaonawo izvozvo. Then kuzoita kwese kuna United Nation what idzo dzanhoroondo dzebasa. Saka first training wakaita front. First training ndakaitira kufront. Second training ndakaitira kumugagawo. Pa first training wamuchiri kuremember kuti achikudza kuti Martin foot indo inonzi foot inonzi trick apa unoita so tikati cover unodai ndikomredani chinoda kufa ndiye akandidzidzisa kuti rifle inorira so kana yadai ukanza ati pow inenge yapera mabara iwewe reload yako unoloda so ndichidzidziswa nokuti unoisa kani kacho ka trick kacho uchiloda mabara yako ovhara inotakura mabara mangani 10. Saka unogona kukaunda kuti zvindaridza mabara angu asvika panguva yakupera oloda mamwe. Cover and crow achitondidzidzisa ndiri muhondo. Attack kana yaitika unoita sei? First uchingonza kuti futi take cover.
uteerera kunza kuti fire iri kubva nekupi, haikona kusimuka, haikona kumhanya, nyatsotarisa hondo haisi kumhanya. Saka akandidzidzisa nenzira yakaoma yezvivindi, ndo zvandandiri ndanisingamhanyi. So ndiye munhu wandinoti akatanga kundipa njere dzehondo ndichinoda kufa. Ene chizonogara nenyanzvi Herbert Shungu. Ndobaba nemubvunzo wangu wechipiri kuti muri manga akaita sei Herbert Shungu, nekuti my godness, Herbert Shungu kana wanga uine mudumbu wanga usingagare naye. Nokuti Herbert Shungu aiti makagara pabhesi kudai, anongosimuka ofamba apa otoridza kuti mudenga vakomana zvatotanga so kumudhara uyu wakuridza futi vakomana nze hatina kuya korara kuno. Saka vanhu vakawanda vaitiza Herbert Shungu nenzira iyoyo. Ende iye aite kana akagara asina kurwa airwara. But anga ari munhu yokuti amufana kuti muite 2 weeks. 1 week there's second week hondo. Mumbozunzana nevarungu. Maattacks changa akanakira aipa zvivindi nokuti maigara makaenda kunoataka mamusinga atakwe. Ndo chinhu chandakaona kuti that's why aita record Herbert Shungu. Anga asingadi zvokuatakwa. Maattacks andakaitwa ndinaye Herbert Shungu mashoma than maattacks andakaitwa tina ainzi Zibwe. Nokuti kuna Zibwe aizoridza zvake, but pane vese vandakashanda navo ndine 2 vandino recognize kuti 3 Herbert Shungu, chinoda kufa, Go. Those they were commanders vehondo. Nokuti vaikuudza zvokuita. Uyu Go anga ane zviviri, ndiye anga ari muteye wezvimbambaira Malindi Mine. Haiwa uyu aibheja kuti hatifaniri kuti tiite wiki, pawiki paifanira kudhuka 3 kana 4. Varungu vakadakara varegera kudzika kuenda kudando, nokuti pese pamakata vaitowa nyombwe yakaisakadza akaivhiringidza. Nanhasi izvo zvino vanhu vanobvunza kuti Go mupenyu, ende akauya so very simple and very social. Haatauritse zvinyoronyoro, but anga ane chipo chake mukomana iye. Aka kamudhara aka kama kuona kuti kachifamba kachita kasimba, kari kemunhu kerikona isenzi iri dangerous, kaitopinda mukamba nepfuti uyu chinoda kufawo. Yes, makembi mazhinji ataka chinoda kufa itonopinda. Odzoka chikutaurira kuti madhiye yakamira so, vanhu vakamira zvakadai, kembi yakamira yakadai. Kuti aenda kutamba njuga nemadhiye, mumubvunze kana mazoita lake rokuda kuti mumuite interview. But mumubvunze kuti ko mudhara iwe waitamba njuga munguva yehondo zvinenge zvaita sei? Ainge aona kuti zvinhu zvinenge zvaipa ogara pasi otamba njuga. Apa anenge ane AK47 akaipeta iri mubhachi. Zvokupfeka sutu zvaari izvozvi, kana muhondo aipfeka sutu. Caiphas Kaseke ende akanetsa. Paakasvika kuzonzi anenge abata Caiphas Kaseke i12 million. Mananhasi ndomuvirimira nchiti 12 million. Mwese makamba takasvika pikicha yake irimo ye achiitwa offer 12 million. Zimbabwean dollar. Iye uye mudhara uye. Yes, those are the senior fighters. And the member general staff yakaseva for a long time. Chinoda kufa. Vamwe vese munoziva hondo kana yapera tinozvikurudzira. Tichiti nini ndakadai, asi vanokuziva vanenge vachiziva. Seni hazvikushamisa muchiwana munhu ari kuchipinga achitaura kuti ndakashanda naComrade Martin.
umwe achikutaura ndakashanda naComrade Martin kuGaza, umwe achikutaura ndakashanda naComrade Martin kuSt Albert. But uchizvibvunza kuti zvakafamba sei, nhoroondo yandakupai ndo mafambiro andakaita. Ndosaka muri kuona kuti hatisi kukutsvagai kukuti takutsvagai, asi basa rinenge pamataura ipapapa handi mandona ndinyora pasi pane vanhu vanga muchitaura tisoti auya asandataura ndisatamubata musandabata zvinotobva kwamuri imimi vasina nhoroondo hatina nguva yekugara sezvakaita pazuva mukaona kamudhara kanonzi Herbert Shungu nachinoda kufa. Herbert Shungu takapedza nawo Right. Iyeye vamwe vese vanozviti tatiri mageneral, they cannot command hondo yakakomandwa naHerbert Shungu. Herbert Shungu anga ari commander. They were very strong fighter, very courageous, entertainer for that matter. Yes. So macommanders vandino respect up to date. Ivo vanoda kunditi chef ini handibvumi because ndoziva kuti chinoda kufa ndiye akandirukuruta. Herbert Shungu akandikomanda muhondo, Go akandikomanda muhondo. Saka vamwe ava ndakazovaona wangu kuvasikana. Ndakashanda 74 ne73 tichipinza material. Hatina Comrade Chitsungo ndo zita rokumusha Dadirai ndianga ari komanda wevasikana. Then Comrade Zvakaoma, then Comrade Steria, then tina Comrade Mbune, tina vamwe vacho ndakuvakanga mazita nguva yatirebei, asi ndo vasikana vechimurenga vokutanga kupinda kufrandi, kwete kuti vainge vari kuriye vatatinavo tichipinda navo mufrandi. Zvakaoma yakatonopera ari kuhwedza ari kuchiweshu ari pa inonzi J what mafarms JJ aya ndokwaari. But unfortunately akandifonera nezuro achiti mwana wake akashaya, anga akuitwa zvedialysis, problem yemakidneys. So I tried kuti ndibate minister nezuro, mai Mafunga anga achiti ndoda kuti nditaure nawo. Ndo vamwe vanga achiziva kuti ndosaka muchiona kuti even kana ndichiona president Mnangagwa na former president ndivana baba kwandiri. Ndakazokura kuita munhu ari machuwa ndinamo. Zvokuti nhasi uno kana mukataura kuti zvakati muchitaura zvokundida kundisvibidza muchitaura mazita akasiyana siyana paupenyu hwangu, mukaenda nazvo kuna president Mnangagwa nonzandara mira asiri ndinomufonera kana kuti anondifonera. Upenyu hwangu handisipo kuda kuti nditi zita rapresident ndigare naro muhomwe ndigova munhu wekuti ndinotyiwa nevanhu kuti ndoziva president. No, ndingatoita maproblem ndorwangu nemaproblem yangu ndakanyarara. Maproblem handingatoti ndakaenda kunoona president for sure zvinenge zvakaipa kunyika. Ndinotsvaga at what cost kuti ndivaone, nditaure navo, ndivaudze. Ende ndine upenyu hwangu handizotya kana kubvunza whether zvinourayisa kana kuti hazviurayise. Ndine rimwe zuva randichiri kuyeuka tiri paState House. I was so disappointed and ndandiri munhu ari confused. Ndakaenda kuna president E.D. Mnangagwa, chef vari vice president. Tell me, what is going on? Imimi na Mpoka ndiri kuona kuti hapana ukama hwakanaka. Fair. President, mambo waona here zvandiri kwandiri kuenda
ndikutovaona izvozvo ndosaka ndauya panapa kati aiwa ndishedzei tigare pasi ndikuudzei zviri kunditambudza inini. Okay. Vakaramba Mnangagwa vakanditarisa sokuti ya mwana we pane zvinhu zvamunetsa nokuti ndakava reminder back kuti handina wandinoziva kana imwe party yandingati ndingazoenda kunojoina handina. Ndinoziva imi naPresident Mugabe kuti ndimi vatungamiriri vangu, but zvandiri kuona izvi hazvisi kundifadza. Vakanditi it's okay, vachindorova mapendeketo akati alright ndiri kudzoka. Vakaita almost about 2 hours naformer president vari 2 after ndataura izvozvo. Ichiva iri nyaya yanga ichindidisappointa yekuti ndaiona zvaiitika. Zvinova zvakazolidha kuti tipinde munew dispensation. Zvimwe zvacho ndakungozvi dzapo hanzi dza politics. Yeah, it's now politicking. Handi kuLancaster House. Makanga mini malawyer because pachitorwa neLancaster House constitution katongozi vani matondipa example kuti ana nhongo vanga variko imi mamuriko wesecurity ana leaders yenyu. Comrade Rex Nhongo vakasiyiwa vakabata hondo. Asi vakauya kamwe chete kuLancaster House. Munhu watanga tinaye through and through ndi Comrade Tongo. Saka yakubatsira kunyora constitution inonzi Lancaster House constitution ndiani kuti mutemo unoda vanhu vakadzidza mutemo. Right. Tanga tina Comrade Simbi Mbako. Okay. Comrade Edison Zobwa. Ivo president pachavo is a lawyer. Ivo former president, he also lawyer. Okay. Saka kuzapi kwa kune vamwe vanga vakaitawo zvelaw neava varume ava ndo vaikrafta. Okay. Vachiita meetings, taita meeting yekuti tikapinda chinzi tiri kuita meeting Zap and Zanu taitanga kana kuti kuma 5 end up meeting iwe kuma 2 kana kuti kuma 3 kuseni AM. Kuseni kwacho tingonopinda mukungodai so nokugeza nokuenda futi kupi kuLancaster conference. So Comrade Zobbo vanga vari gweta uku vari chifuti ndiye information publicity secretary for ZANU-PF panguva yaichiri ZANU isati yakunzi PF. Saka ndo vaiti kana zvinhu zvataurwa vaiburitsa pabulletin vaZobbo. Okay. Munhu uyo kuti anga achingotamba dzepasi pemvura ndiye aiziva kuti apa netimu yangu yesecurity tatine vamwe vanga vari kukaunda vanga vari vachita isusu vamwe tinge tiri kuna head of state head of party wacho taiwana information kune vanenge vaswera vachifamba. Okay. And vanhu kuZimbabwe to say the truth vari intelligence. MaBritish vakashupika nevanhu 2 ava Mudara Joshi naMudara Mugabe. Varungu vakatambudzika nevarume vaya. Kusvika vasvika pokunzi aiwa kana mazviona zvichinetsa chitisiyai tidzokere. Munozongoona kuti ndiani achabva ndiani achasara. Ndo the first attempt yokuita collapse kweLancaster. Yazofuma kuseni kwacho Comrade Tongo va coordinator na Comrade Solomon. Comrade Parents Shiri ari ndiye murongi wokuti matenge arohwe. Yes. Analobwa vanhu vakaenda kunorova Harare depo yepetrol. Umwe wacho akazoshaya mai manje kuGuruyo akadonha ari pabhodhi yemotikari ainzi yaniko forgotten the name. Ndo vakaenda kunorova matenge.
but matenge arohwa Lancaster iri pakati akabuda Smith akamira patelevision isu tichiona kuti zvaita takakangamwa kakuti tiri kuLondon celebration yatakaita mumba imomo ndimuka kufara zvokufara zviye yeah. Mangwana ayo Smith akabva aflya from Salisbury to London. Achisvika kochema kuna Thatcher kuti zvinhu zvazvisina kumira mushe vapinda mutaundi vanava. Ndo zvakazocreata kuti Lancaster iite at the best route. Pressure. And it was not only Lancaster chete. Ndopaita Mavonde. It was not only the fuel thing. Yes. Yeah. Mavonde contributor. And then it was not Madepo Mavonde. Also my province, my sectors, my row. Nguai Machete. It was coordinated by Comrade Tongo and Comrade Rex Nongo. Nana Comrade Meya Urimba. So, leading us to come to be free Zimbabwe. Zvino adiki yenyu makuti mukatona mawo veterans zvimadhara zvakutinetsa izvi ngavachingopera zvipfuure tinopfuura. So let me tell you one thing which you are going to face for yourself. You are going to give the white people a silver platter, their enjoyment back to this country, if you are not careful. Nokuti nyika ine vadzimu variko, hatisi kuteerera. Ende iko zvinezvi vacho vari kuita inherit nyaya yemudzimu yatakati naye muhondo havasati vaoneka. Vaifamba nesu, wakamboona munhu achifamba netsoka usiku netsoka barefooted. Sekuru Chipfeni ndiyanga ari wehondo. Taibva nawo kuMozambique kupinda muno mufrando achifamba akadaro hapana kana zuva rimwe chete rokunzi ndabayiwa. Asi toda kutaurira nyika kuti dai vaonawo mhuri yasekuru Chipfeni nemhuri yasekuru Chidyamauyu nemhuri yaChiodza Mamera kuti vawane zvavanoita nokuti ndo mudzimu yaititungamirira muhondo yatakaona isusu yatakafamba nayo. Vaiva vaitipa chenjedzo. Saka manidza ndichiti nini Comrade Bethune akataurirwa kuti mangwana kune majiri, gadzirirai, buritsai vana mukati mekamba. So zvandataura zvekuti handizivi kuti pakati paComrade Bethune naComrade Rex Nongo chii chakaitika kuti vatadze kuvhunduka izvozvo. Saka takazopinda mutsaona idzo nokuti vaitiudza kuti hondo yamakupurana pari zvino mukaona zitaipiwa mazita gore reguku rahundi, gore remasimba evanhu, zvese zvaicoordinatwa. Utungamiriri hwaienda uchinocoordinata nemidzimu nechii zvese vachitaura kuti iye zvino taapa stage yakati, itai zvakati zvakati, endai kumudzimu wakati kudunhu rakati. Vakuru vaitumwa tichienda isusu tinotaura navo. Asi pari zvino handisi kuzviona zvibuda. Nyika ino iyi inotungamirwa nemidzimu yayo. Mbuya nehanda vane zvavanoita mumhepo umu. Kana zvinhu zvakuda kuipa zvinongogadzirika. Tiri ipapo Comrade Love, mataura zvamuri kuti zvinyatsoona, mataura shoko rekuti dai mhuri yewaChidyamauyu, yewaChipfeni nevamwe avo varangarirwa. Handiti muri kuzviona imimi kuti havana kurangarirwa. Chinokutadzisai kuenda kunorova pabendekete raHE zvakare kuti mukuru apa chi ndiri kukurovererai imimi pamuchinjikwa. Handisi kuti decision ndeyenyu, asi ndiri kuti nemashoko amanditaurira imimi uye mune mukanawo zvakare wekuisa kana phone call kune mukuru. Zvandakatoita nepfungwa dzangu
hanzi kana uchifamba ka unowana paunotsika. Ndakawana pandinotsika ndikatsika pamusoro pomunhu anofanira kunge achitaurira president neutungamiriri uripo. Nokuti inini ndiri kuzasi weprovince ndakataurira national wedu weisusu secretary for war veterans in the Politburo vamaiya. Ndikavaudza vakatouya kuno vakatosanganzana nemhuri yacho asi havana kunzwisana. Ndikavati chindimirirai ndise ndichizoronga tizogadzirisa. Ndikavazovaturira hadizivi kuti chichiri kunetsa kuti vataurira. Ndanga chidai mimi saka ramakaita chenyu zvidano maita se midzimu yenyu yakucheneseyo kuti aiwa yakasvika chi ndakatoita paanoita hondo kwanga kuri kufa nekuuraya vanhu. Haisi secret ndizvo makatiendera kuti muri kuda kuenda kunouraya vanhu uye zvakare maigona kutourayiwa nevanhu vamaita vaindirwisawo iva. Pamuri kuti takagara pazuva ranhasi ngatiti tiri kuchikora handiti pazosvika mudzidzisi obva ati Martin, ndoda kuti unyore zuva rausingafe wakakanganwa muhondo yechimurenga. Izuva ripi ende zvii zvakaitika musi uyo zvokuti munogona kuti tafumani ndingadai nhasi ndisina kugara ndakatarisana newe ndichikupa nhoroondo yepandakafamba napo. Ndipapi? Pandinoda kuti uise mupfungwa panoti kana nhasi vanhu kuno vakapafunga munotadza kuwirirana. Ihondo yokwaMutasa kuDande. Hondo yokwaMutasa ine zvinhu zviviri zvayakaita. One, pakasangana vanhu vauya nemarukuruti vakawanda. Two, vabereki vemuDande vakazoita chidzidzo chakaipa chisiri kubva mupfungwa dzavo. Ndakazviona musi uno pandaita meeting nemaWar veterans kuKamutsenzere. Vakati comrade, ndimi vamuri panhingi papa hondo yepaMutasa. Ndikati hungu. Nokuti pakarwiwa pakafa vana veZimbabwe vakawanda. Vanga vabva kuno kunana Harare, vanga vabva nzvimbo kunana Bindura, nzvimbo dzakasiyana. Vakanobhombwa ipapo. Makomrades akakuwara vakati wande. Pakafa makomrades akati wande. Ndo first incident yakatanga varungu kuita show off kuti tine power. Vaitora maWar veterans vane pfuti dzavo voenda kwavarembedza. AK-47 yakarembedzwa pasi pehelicopter vachifamba mudunhu rese reDande kurakidza vabereki kuti onai tinouraya. Igore ripi? 72? Igore ra1974. 74 why yanga iri so ruthless kudaro. Vamwe vanosvika kutombondibvunza kuti ichokwadi nhai kuti vana vaya vakaparara asi havana kuzokwanisa kuwanika here mitumbi yavo. Saka pakataurwa iye Kaseke mukamubvunza Kefas is one of them pagroup pahondo iyoyo. Vamwe vakatakurwa ndo vakaiswa kunana Chibondoko. Vamwe vaienda vachinokandwa madhiramu emaacids. Saka havana kuoneka vana ivavo kuti vari kupi. Asi vabereki vavo vari kuziva kuti ava vakanga vane vana ivavo. Zvino unoziva unotsvaga nzira yekutaura nayo. Uchivadzidzisa kuti hondo ndo zvayaita, hondo yaiuraya. Kana ini wacho kuti ndirarame hausi ungwaru asi ichi ihondo. Midzimu yenyika nemidzimu yekwanguwo naMwari akangoti ndimire pane zvaari kundimisira kuti ndikwanise kunge ndichisadzisa. Zvandisingaoni, zvandisingazivi, nezvamusingaoni nezvamusingazivi. So they understand.
vanondidzvisisa. Asi chiitika ichocho kungotaura chete hondo kwaMutasa uri kuseri kudande kana kuti kuno kunyombo, they know yanga isina kumira mushe. Iyoyo niyo kwakariro, nokuti kwakariro kwakapiswa misha, vanhu vachipisirwa mudzimba, masoja achitinha vanhu vachiisa mudzimba vachipisa. Hondo yekwakariro. Saka ihondo dzokuti kune mabhetero ekuti mangorovana, muchingoita maclashes yokuti masangana maataka ambushi, you cannot record it. But idzodzo 1974 pakaita madeath yakati kuti nenyaya yekuti zvombo zvanga zvazvishoma nenyaya yedhitandi. Dhitandi rayaita kuti vana Muzorewa, vana Chikerema, vana the late Vice President, the late Vastole, ndo vakaenda kunomita paNhingiwa pabridge. After that, the other serious war yandakaita conduct inonzi kwaGurung'ombe. Nanhasi mukangosvika dunhu rokwaGurung'ombe nedzimba dzakatongobombwa dzikapisirwa vanhu dzikangosara dzakadaro, havana kana kubvisa zvidhina izvo dzakangodaroswa paarea inonzi kwaGurung'ombe iyoyo. Pakasangana masections akawanda, but izvi zvinhu zvazvaitwa nemunhu anonzi Sifas, anga ari commander, provincial commander. Anga kuchikwata chekupi chokupanduka ichi. Ndo paita kuti ana nhari vapanduke. Inyaya yedhitandi iyoyo. Pakaita mapromises yokunzi tinokupai zvakati, hondo ngaimire and so on. Saka commanders akaapproachwa vachitaurwa zvakanaka izvozvo. Ndo vamwe vandiri kutaura vana Sifas nana nhari. Ndakazosvika panonzi pachifombo pacho hondo yatobva kuitwa yokupandukirana kwatakaita kurovana Zanla versus Zanla. Kwese kwamakafambawo makambofamba nechikwata chevasikana besides pamakatakura material muchiunza kuna Zambezi nana Comrade Daderai, paneri pamakazombofamba navo? Inini handina kukwanisa kufamba nevasikana muhondo mufield. Ndakakwanisa kufamba navo ndichibva navo kumaterial ndichikwanisa kupinda mufield navo. Asi handina kumboita maincidents ekuita head on nevarungu panguva yacho iyo. Tichipedza program Comrade Martin Ndlovu, mashoko amuda kusiyira kune macomrades amakatraina akakutrainai amakafamba nawo muhondo amakatakura nawo material vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii, uye zvakare nekumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Ini ndinoda kuti nditi kumacomrades, upenyu haurambe huri zvauri. Ndiri kuda kukurudzira kumacomrades vangu kuti ino yanguva yekuti muenderane nezvinhu zviri kuitika. Masituations atanga tiri haasisiri atanga tiri kare. Taakuchifanira kutarisa nokuti zvinhu zviri kuenda zvichichinja zvichienderana maererano nemamiriro aita chii. 1. Economy yenyika. 2. Political. 3. Understanding yevanhu vatanavo, nokuti vanokwanisa kuva vanhu vane pfungwa yekuti sei tichiregererwa, sei tichizodai. Hakusi kuregererwa. Maonero yangu inini nyaya iripo ndeyekuti kwatiri kubva uko ndokune nhoroondo yokuti titambure. Bear in mind that today we are still under sanctions. Masanctions akapinda mukicheni yemunhu wese ari munyika.
1 taishupika kana mbeu yokudyara. 2 dhiziri rakanetsa. 3 kusvika tasvika papoindi yokunyatsoona kuti munhu wese angakuziva kuti zvinhu zvakaoma. Mukatarisa vari kunzi mareturnees vazhinji vakandimuka vachibuda mukati menyika vachienda kunotsvaga kurarama kuenda kunze kwenyika. Asi mukufamba kwenguva upenyu hunochinja. So zvandiri kupa kuti kwavari macomrades, ngatiendeiwo tichifambirana nenguva. Paita new dispensation from the old dispensation, paita machanges akati kurei. Approach yeutungamiriri yakanoti siyanei neold dispensation. The old dispensation yanga iri yakatarisana much politically, not economically. Yanga yakatarisa pakurwisana nepolitics, kuti zvinhu politics dzenyika dzinge dzichimira vanhu vazive kuti Zimbabwe yakamira sei. Surely vakasvika palevel yokuti vanhu vakuziva. But varungu vakakwanisazve kugadzira chinhu within us MDC. Munhu watanga tinaye Tsvangira anga ari kuZANU-PF. Vese ari kupanduka ava hapana anga asiri muZANU-PF. Vana vabva muZANU-PF vakutapirirwa nemari. Saka isusu sevarwi vehondo tinofana kuenda tichifambirana nenguva, tichiona kuchinja kunoita zvinhu, tichiaccepta machanges, tichifana kuongorora mamiriro anenge akaita zvinhu. Iko zvinezvi president vari kutitaurira kuti macomrades, ngatishande, ngativake nyika yedu. Pauri iwewe dunga munhu nezvaunazvo izvozvo, mira uvakewo paunovaka iwewe. Build your own step to catch up with others. Nokuti ukashaya kuvaka step rako iwewe, ucharamba wakasara uri shure. Dambudziko rakiita kuma veterans akawanda kuramwa kuti kuti hurumende haichisina basa nesu. Haiwa zvangozoti ndiri kutaura ndichidaro sosa chairman wavo futi. I'm facing a very serious challenge. Comrades vari kuita izvozvo. They are not accepting change immediately. Vari shure. Vamwe unogona kuti uchitaura naye anokutaurira kuti takamboita zvakati. Takamboita Zescom tikadyirwa mari yedu tikazoti Zescom yakaitika, ikambani yakaitika kanemi muri mawo veterans mega mega. Mukadyirana mari dzenyu. Inini wauri kutaura dzimwe nguva muZescom machanda handisimo. Saka zviri kutaurwa napresident ndavhura mukana kwamuri mawo veterans. 1 pindai mutourism. 2 pindai mumining. 3 pindai muagriculture. Izvozvi president nepavari kugona kuwana vari kutisapota. Tapiwa matractor 10 per each province. Haakwani vanhu vakawanda, but vashoma vacho vawana. It's a very clear sign of that kuti mutungamiriri wenyika ari kuteuka. 2 tapiwa mari yokunzi wanaiwo pamunoita muita revolving fund. Yes, tiri kuita iye zvinezvi vamwe vari kudzorera, but it's a slow pace. Vamwe anokutaura kuti ndinodzora mari yacho newana kupi, asi iye akatotora mari yacho, but nenyaya yekuti iye ane mafungiro ake. But kwandiri inini ukapiwa $400 today ukanyatsogadzira zvinhu zvako, you can make a project uchitoita step up. 3 musi uno wataita this meeting na president, vakabvunza advisor wavo, unozvikwanisa here zvauri kutaura izvi kuti every independence pachange pachiopenwa dzimba 100 pa each province for the war veterans? Yes. So this is what we are now. We are now focusing
pane zvatiri kupromiswa, pane zvatiri kupiwa, we have to work. Kumaini hakusi kwokuti inini sachairman ichafamba ndonokutsvagira maini ndokushedza kuti comrade chiuya pano, wanzi comrade yanije ndokuti Elizabeth chiuya pano ndakuwanira maini. Aiwa, maini ndiwo unotsvaga. Kana waita difficulties, you come to the chairman. Inini chairman ndoziva where to touch. Ndoenda ku Minister of Mines, ndoona na minister, ndiani, anyone. Ndichedza kuunlocka zvinenge asi takapiwa mukana iwoyo na president. Saka ndozviri kuitika. Mari yokuti tsvagwe yekunzi iyi ndeyemaveterans yakaungana apa haiwanike zviri nyore, nokuti ikonomi yedu haisati yakura kusvika palevel yokuti tikwanise kupiwa mari iyoyo. Asi hazvireve kuti isusu haticheme kuna president. We continue kutaura nawo president dai matibatsira pane zvakati, pfungwa dzedu toramba tichidziendesa kuitira kuti ivo president vanenge vachiona kuti ndikavabatsira ndakadai ndikazeta iko zvino iso ndakaita chirongwa chokuti toda kuti tiite awareness, health awareness. Ndikatora secretary for war veterans pari secretary for health vanonzi Mike Zio, tikagara pasi the entire Ngikiri yedu executive tikabuda nechirongwa chokuti tione madokta vanotibatsira. Vakauya vakomana vana vedu vakavolunteer inonzi Boys Damdara. We are working now. Takaenda kurushinga tikanoita kuti varapwe, tikaenda Mount Darwin tikaita kuti vamwe varapwe, tikaenda kuMuzarabani tikaita kuti vamwe varapiwe. Iko zvino vari kuti toda kudzoka nzvimbo idzodzo tisati tatanga kubata kumwe, tione kuti ma-structures atakasiya ari kufamba zvakanaka here. Kana paine zvinoda kugadziriswa togadzirisa. So ndo step up yatiri kuti isu pachedu tofanira kutangawo futi kuzvibatsira. Nokuti iwewe haungangochema kubatsirwa iwe usingagoni kuzvibatsira. First and foremost tarisa mamiriro wakaita iwe pachako uzvibatsire. Ndo shuwiro, ndo zvandiri kusiyira kuna vamwe vangu nekunyika. Madzoka makaona mhuri yekwakwainona yamira sei tichikombeya pamakabva muchidzoka? Ndakawana yakaparara nokuti sozvandataura kuti vamwe vanenge vanga vafa. Vabereki vanga vaya nekuchema vachitarisira kuti pavakanzwa kuti ndadzoka vakangoona kuti shuwa ndiye adzoka. Vaitarisira kuti ndichivabatsira. But I did my part. Vaningina vangu vese nehanzva dzangu dzese. That load yakauya kwandiri. Vari 18. All of them hapana sina kuenda level ye form 4. Vamwe vakaenda ma form 6. Ndikavati university. Vamwe vakati aiwa tachibatsirai vamwe vadiki and so on and so on. Asi pari zvino vane dzimisha dzavo. I tried kuvabatsirawo kuti vakwanise zviwana zviminda. Vamwe vakawana minda, vamwe vakaitiwa ayo hatidi kubva kuno variko kumusha. Family yese kwakaindikira yandambotaura I do help. Ndakavabatsira. And then muarea mandiriwo futi ndinobatsira. As I speak ndine sero yangu pandinobva. Musero Mward 12, Cell 17, inonzi kwakanyushi. Ndiri kuvacherera ball, ndiri kuvatengera mashini emadzimai kuti vakwanise kuitawo zvirongwa zvavo. Apa takuitawo BVU yokuti vaitewo garden vachikwanisa kuita yemasolar here. This is what I'm planning to do. Mugwagwa ndakaitawo nzvimbo dzainetsa zvokuti ukapasvika unotoona kuti apa pakaiswa simende kunosvika uko. Apakaiswa simende ndo zvandaingoita nokubatsirawo kuchikoro. First chikoro chokutanga kuwana makombiyuta iTsengurwe school. Ndakakumbira kuna president ndikapiwa ndikaneyasiya kumusha. Unfortunately vanhu vanga vasati well up. Havana kugona kuyabata zvakanaka. But they are still there. Mamwe yacho akapera kubiwa. Pamaita reconnaissance pepe.
kune nzvimbo here because maiti makasvika munotora nemasabhuku nemadzishe yamuchiri kuti apa pakaita karesistance takaita challenge uko kunonzi kwaChivi. okay. Takaenda kunzvimbo yekwaishe ndiye ainzi yaniko Madam Mbere kana kuti Garakasha, I can't remember. Asi anonzi Garakasha, something like that. Vana kugutsikana. Vakazoitawo later on zvakubva kuna chief uyu ainzi kwaMadam Mbere uko. okay. Zvakitanga zviri kudzoka kuya kuno tingati kana wakwaMadam Mbere iko kunenge kwakuita ngesoko east of district yeChivi. Ndo pakatanga kuva ku challenge then neku Chikombedzi takaita challenge yelanguage asi nekuda kwecommunication yechirungu takaenda tichiorganiza tikakwanisa kuzowana vana vati kurei vakakurumidza kufarira zvataitaura ndo vaikonvinza vabereki ndo vakatiita kuti tizosvika kuna chief. okay. Chief akazotisvitsa kumudzimu wenzvimbo zvakafamba zvakanaka handiti kumwe kwese uko hayi uko kuti aingotambirwa zvakanaka handiti comrades tatandara zvinhu zvinofadza kunzwa munhu achitaura graveyard speech yake ega nekuti vamwe vanozotaura nepasipo asi tiremba kuti pazuva ranhasi hama neshamwari nevana toziva kuti makomredzi yabhizi kuti mugare pasi nevana muchiva kuti inini ndakadai plus vana vanoramba vakamba kuti mazano vana vanoziva kuti vanoziva kuti hadedi you are now lying tinyebeka toda tomaziva kuti old man stop there handiti asi tinoziva kuti mukana vaowana nekuda kwetechnology kwakungopressa button vachinzwa kuti that's my old man plus zvakanakira kuti takakutonzwa nemudzi I saw your father where there he is but you are lying do you know my father no Martin Love is my father handiti so ndava kutendai nengo yamatimba pazuva ranhasi aiwa nozvikudza kana ivo vana comrade Charamba vachitanga kuuya mumabasa ndini ndaitenge ndichitoti comrade Charamba president vari kuti zvakati zvinoda kudai vachingouyawo vachiri majunior. I can say kuti quite a number vazhinji vamwe vari kuforeign affairs vamwe vari kuprotocol vamwe vari vamaministry iyo ana permanent secretary ana faranasi vakapinda vari vana vadiki ndichiona asina vama big head ana Charamba. Yes. Tozvikudza kuti Mwari akavachengeta akavapa shuwiro yokuti zvavaishuvira vakazviwana zvimwe zvacho zvimwewo havasati vazviwana. You never know kuti munhu anenge ane what kind of ambitions. Yes. Handitika tinotenda ndatenda mavanzwa comrade Martin Love vachipa nhoroondo yavo ivo mbune. Comrade Martin Love vataura pavakafamba napo, pavakatsipuka napo, wavakadya naye, wavakarara naye, wavakarara naye nenzara, wavakaguta naye, vataura pazuva ranhasi. Chinangwa chechirongwa ndechekuti mumwe nemumwe asiye nhoroondo yake iye ega pasina anozomutaurira. Manzwa vanhu vavakashanda navo, vamwe matovanzwa uye muri kuziva kwavari. Tibatei panhamba dziri kubuda, tigoya ikoko tigogara pasi nemakomberedzi wayo agosiya nhoroondo yavo. Chirongwa hachisi chemakomberedzi akanga akabata pfuti nemiwo ana Mujibha nana Chimbwido maitumwa nana comrade Martin Love. Chirongwa chenyu ngatigarewo pasi musiyewo nhoroondo yebasa ramakaita mukusunungura nyika ino. Ngatirambe tichiona chirongwa The Forgotten Veterans. Tiri kuno kubindura Mashona and Central Province on behalf of our crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, and Frank Wesere, producer of this program. I say bye-bye.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.